How is my summer? I'm really working on it. You know, I'm really enjoying. I woke up from the let's walk on the better just to find it. Now who's talking? How you doing? How is it best to do? I feel good. It's a Thursday, darling. And I just came from work. You know, I went to work wearing this dress. You know, things are saying. The name is Dr. Alicia. City girl. I love the way it sounds, you know. City girl. I'm trying to pull my lining so that my underwear doesn't show. It's a see-through, you know. And since I'm working as a social worker, I don't need to be showing my meats, you know, because my job is sensitive. I need to represent. You know, I'm just in the mood of dancing. My international events are, I'm gonna be speaking in my vernacular. Apologies. There are things which are happening back home which needs my attention. So, my international friends, I love you so much. Just know that I love you. But there are urgent matters at home which needs my attention. So, let me get on to it. Kuna yaskan. Mukumbozo not visitors Akupenga. Hey. Muna haktu manya bani takatarisa. Kanturicheka. Askan. Zakuso prayer kungu. TV. Munzu. Anika kumanya bani so. Muchato uyanzi wakavakwa nezvikwereti. Anza askura. Anzi wano kugogodza. Day in, day out. Ndakaona pandaka posti ndakaita live inenge yemuchato, I think a couple of days ago. Pane murume akauya pa comment section akati, Queen, you are not lying. Kamuchacha akauya ne band ku studio yemurume. I don't know if that guy is here. Please show your face. You know, I will put my number, you know, so that you can call me. Tunakunzwa shikwe. Antashitaura. Takati kuna kufanza amaziso evanhu. Iwa una begi. Iwa una begi. Tinashe ndinesiga aid. Nandakangana. Pani mtsauka. One nurse. Na nurse aid. Mbaza. Pani mtsauka. Actually, I stumbled nurse aid. Kabanga. The nurse aid. Anufambisa mapepa. Asingatombopeka na varwere mapirizi. Because my nurse aid takambo ataigara kumapurazi takambogesa chembere. Taitopo varwere mapirizi. Chiwagesa chiwapa mvura chiwapa paracetamol chichi. Uya anufambisa mapepa. Ndimurugona. Asi haizi mosha yatinashi.
ngatibatei chikoro. Unoziya ukawana mukadzi anokupa pressure yekuti urarame within out of your means. Felicitas, it's okay to dream. It's okay to dream. Hey? Tasty when it's delicious with big dreams. One day I'll have tea with Oprah Winfrey, and lunch with Bill Gates, and dinner with Elon Musk. It's a dream. But not now. Not now. Now I'm in the making process. Making. Social media, that you call. And it's delicious we are fundis. Look at her. Tatalicious says, apologies of my voice. I'm allergic to pollen. Because of pollen. It's becoming summer pollen and whatever. So I'm allergic to pollen. So as the pollen comes out, my voice is not horsey. If you notice, every beginning of summer, because in Sweden we have 4 seasons, so we are about to get into a summer. So the beginning of summer, my voice affect when the pollen, it's still Zimbabwe. That's 4 seasons. I don't see how winter but when you get to this type of setting, you experience 4 seasons of the weather. So in this weather, I can't wait to watch you. Do you know Mama, I'm allergic to pollen? Yes, kumagani kwazikana. Tamboti vigeti mbuya tichikudza inyaya dzikuitika. Feli akurwara mupfungwa. Ndoita live ndakagara ere. Mamuchesona ndakagara ere kana zvinozobuda dress kana try ndakagara. Mune tumachiya kati takambona midziyo imwe. Tazoti kuima katenga zvinhu kana chi. Kuno kuSweden kana uchiroja unosarudza kuda kuroja mune property kana kuti musina property. Saka ndakachuza kudi kuroja mune property yamu nekuti ungwanda wakasara kumapurazi. Saka ndaigopinda mumba chinoroja musina zvo. Handidi kunyepera vanhu. Changu chandakapinda nacho mumba muno imbwa. Musazode zvenyu kufunga kuti zvinhu zvangu izvi. Changu ini muno imbwa nechikafu chiri mufiriji. Nehembe. Aiwa hembe ndakatonotsvagawo kumpedza namo. But mpedza namo wacho ndewe ndakaenda kumpedza namo wetu tumaslayers. Kumpedza namo yakasiyana iwe. Ndakaenda kumpedza namo yemaslayers. Ndakataiwa this time I need to change appearance. I don't want to dress like Magogo because I'm now living in a big city. Saka murikungoona, kana ganda ndiri kubika. Anchisesekwa nemutwini wangu. Zvikwanzi zvawakutondikunda complexion night attender. Ndakati yes, Sisi, my twin sister ndikubika dear. Zvikwanzi I hope ausati watanga kuhura. Ndakati ansandatanga. Nekuti kana uchibva kwachafa kunarira uko. Uchipinda maharare unosvika muine mahure varidzi vemabhawa eMarare. Saka unotanga wambodzidza nzvimbo yanga achinondikome nebig sister yangu. Kati wakatanga kuhura. Ndakati musandatanga kuhura. Haupsvika panzvimbo une dhimu. Mabhawa emuno musikuru Stockholm ane varidzi. Saka unotanga wadzidza nzvimbo. Woziva kuti apa bhawa rakabatwa nongiri, bhawa rakabatwa. Ndikutodzidzisayasikana. Chero wakanaka zvandakaita izvi. Ndikuziva ndakanaka zvisinei. Chero wakanaka zvandakaita izvi. Hauti uri kubva kumuti usina zita wapinda maharare wakutobhebha. Zvanzo. Dzidza nzvimbo. Ziva kuti bhawa iri rinotongwa nemahure akadai. Bhawa iri rinopindwa nemahure akadai. Bhawa. Saka tiri kumbodzidza nzvimbo. About 3 to 4 months. Takazviita pataita entrepreneurship. I still remember technopreneurship. Naamakasi. You do market research, market evaluation, market strategy. A big shout out to Mr. Makasi and Mr. Mkali
from Harare Institute of Technology. They taught me technopreneurship. Yeah, entrepreneurship with technical expertise. So you do in market. I won't go shake a bunch of you. Wakanaka so like it. Wakanaka so like it. Won't pin them bones. That could take over. No dingo. No dingo. 2 minutes slots. So to kumbo mema. Then kanatazo. Fekwane njimbo. Then totanga kushamalizana nemahure mabawa imomo. Haungosvike uchingoti wakungogara patebho wakuoderaninga ndokuona kuti munopindwa nanongonozembera mashota. Then kana wazoita shamwari mabawa imomo, kana wazvanwazo wazokufarira wazodi, kana wazo established uzobuka vanhu vakuita game rako zvinoda brain kuti wasvika manje ubva kumabrazil kwakuda kutotonga musiti yawaziya nezono. No sweetheart, paka dzora dumbu tati, dzora dumbu ndaridzorwe kundambozvioneyo panga ndakagara makuseni ndiri muofisi bechera rakatotsimbirirwa neni wakadziva nematumbu mahombe muri kuzviitawo sei ngatidzorei matumbu bechera rinotsimbirirwa naindazvo mufunge musaone life yangu kava nevana bechera rakadhiritirwa ndagara anditi ndamwanda ndadya ka breakfast dumbu rati tsipi bechera randi tsimbi ndikati aufa ndikati matumba gara pasofa mwanangu handichajambirwa mazuva nenyaya kuti skin yangu ya light, skin yangu ya very soft, saka handichajambirwa mandera ndosaka varume vasingadi matumbu nai kundambozviziya. Handina kuzviziya mufunge kuti vakadzi tikaita matumbu mahombe beche rinogarirwa nedumbu kuti vhuku, kuti fukunu, kuti jada, kuti beledo. Sikana ngatidzorei matumbu mufunge. Magaro angadai achikura zvawo garo harinakanaka, garo rakanaka ga kune varume vanotofarira kusvika kumanyoka koko ngakunge kuri 9 asi apa aiwari because panosweta apa palaini redumbu apa mvura dziya dzoenda. Ini ndine mandiziye yangu vakazvarwa ine mapeche chaiwo. Ini ndine matinji kamuza matinji angu ayanga ari ganda reni ngizitinde kamusi. Saka kuidonza unudambu andambuka. Saka idinji rinongoramba riri paposition iroro harisi dinji rinokura zvezvo. Zvokuti ndakabvunza chiremba ndakati kuti apa ndakaridonza ndakaisa donza nekorogeti ndikadonza neshiyamu akadonza nechino kuti azvikanzi rako handimunoziya ganda rejende handimunoziya masvadaka irori ndoto wakaburitswa ipapo. Saka manje mvura dzepadumbu dziya imi garai pasina kupai chikafu maningi. Iwe pana iwe uda kudya unge nguruwe uri kuenda kusikero naye uri kuritairei pachikafu ipapo. Mandera usandifarisirewe ndokukwatamura nembama. Makanzi makafutisa kwa veti. Munoziya vana imi munondivhiringidziraipo. Konda kutadzira ichi. Ndikuedza kukulimita ichikafu makanzi makafutisa kwa veti. Ndakapotsa padikidiki ndakutorerwa imi. Madya pandabva kubasa zvakwana. Kuva nodya vari kuenda kusikero here naasikana. Imombe dziri kuenda kusikero kunzi dziri kunotengeswa. Kochi Mandela dzikamagara basi. Ndikuedza kuvalimita vanava. Ndikuedza kuvalimita mufunge. Mamuripo imi pandakavhurumutswa paya. Imbuka dzikatorwa idzi. Zvikanzi dziriwo bhesi. Bruce uya vanhu vambokuonai kuti hamusisiriwo bhesi. Ndikukudzikisai weight mchero uyai vanhu vakuonei. Uyai vanhu come. Ndiri kujambirwa ndati skin yangu. Ndikuvari kuruza weight mchero. Bruce chichi takafundisa chiro dya zvacho. Ndimukona changu. Ndikuedzawo nepandinogona asikana. Havachadyi kana chicken chaiyo. Chicken vachikudya. Ndovapuwa ndichavape every Friday. Ndakujamba Friday wana. Asikana. Ndakatambura nevana avo takabva kumaprize. Chicken ndichirikuwa. Anditaurire pasika. Chicken ndichirikuwa. Chicken ndichirikuwa pa 1-1. Kondistadi. Makangano takambogara mutera. Makangano takambogara muchisaria. Makangano. Saka ndizvitadi ndatirega ndotaura apa ndichisevese chicken ndichirikuwa apa. Asi anditaura every Friday.
ndakujamba Friday. Ndakajamba Friday 1 izvo. Wachakatika. Takatambura nevana. Vakatorwa kavana. Ndinoziva. Asi kuti ndakudzilimita zvangu. Ndokuti nditori nekapu muchikafu changu. Ndotolimita kapu. Ndaisingoti kupe. Izvo ndakuti kapu. Sodya dry food. Asi chicken aiwa ndichikudzipa. Sodya food. Kuchananga rumu. Kuri kupi mwana? Ndokodoka. Enda mbuisa kana ka ice cream ka. Enda mbuisa ka ice caldo. Ndamboita ndichidyirira ka ice cream. Zvino ice cream inosimbisa futi matumbu iwawo. Saka ngatidzorei matumbu edu. Vana baba vari kumva vatanga kusvira vasikana vebasa. Nekuti mandikava kundisvota manje. Ndokuvharira ndakaisa chigedhi icho. Wakundifemba manje. Wakundifemba. Nondibuda 2 minutes. Ndikubudwa. Machinzwa vasikana. Matumbu ere. Matumbu adi. Rogarira bicha. Tata papiko. Ndiplaying. Munzwe kurochoka. Akutopenga Philistines. Vanhu takata. Social media. Ndosaka muchiona vanhu vana comic pastor. Vana Madam Boss. They are still loved by people. Nekuti avaite life ye fake. Taira kana aenda kwa America. Haanyepe kuti ari kugara muhotera. Anoenda achinogara mudzimba mevanhu vanenge vamudeedza. Makaona ma-American superstar akamudedza aya. Ndoko aichengetwa. Chero achizohura zvake. Taira ihure. Ngati dzidze kuaccepta vanhu sezvavari. Taira aringori hure. Kune vanhu vakazvarwa vari lusi. Munoziya. Wogodi. Tomurambirani. Taira. Tokurambiraniko Taira. Tokurambiraniko Taira. Tokurambiraniko. Iwa tokurambiraniko Taira. Tokurambira aiwa uri rusi Taira. Tokurambiraniko Taira. Tokurambira aiwa chikapa chako chiri rusi. Tokurambiraniko Taira. Tokurambira aiwa uri wedu Madam Bossy. Aniko tokurambiraniko Taira. Tokurambira uri wedu gani Taira. Tokurambiraniko Taira. Tokurambira chero ukahura. Tokurambiraniko Taira. Tokurambira chero ukajokaira. Tokurambiraniko Taira. Tokurambira chero ukapfamba. Tokurambiraniko Taira. Tokurambira ona uri wedu Madam Bossy. Tokurambiraniko Taira. Chero bechera korika rembera serata. Tokurambiraniko Taira. Tokurambira chero bechera korika shushuruka. Tokurambiraniko Taira. Tokurambira aiwa uri wedu iwe. Hatimbomusiye tai. Tomurambirani. Chawakahura ari kuhura nebeche redu. Kana kuti ari kuhura nebeche rake. Ari rusi. Kuarusi ari rusi zvake. Kwani chikoro. Anoziya boundary. Wakamuti define boundary. Anoridefine achitangira kupi. Vanhu tinofana kugamuchira vanhu sezvavari. Taira hana chikoro. Ari rusi. Zvaari rusi. Regai yangoita basa rake achiita vachiri vese nangoni vanenge vakasosiyana kare. Koagodi asinguluka. Regai yangori zhuzhurudzwa bechi rake richingozhuzhuruka. Ari kupfumbura ngebhoki. Ngari pahiti. Tomurambirani. Ndanchipa maexample ndakati uyu ane upenyu hwake usiri hwefeki. Iye Taira uyu. Vana Prosper, vana uyu comic pastor. Vakauya pasocial media.
vachiita zvemaskiti zvekomedi. They stayed true to it. Zvinotine wedu ava Felicitas anoda kuti tumupe crown yaasina. Hatina mboti Felicitas hafa akaita mari. But don't jump protocol. In life kuna anonzi rules of engagement. Chero panozvarwa mwana chaipo. Mwana akazvarwa kunonzi mwana abuda mudumbu ramai. Chinotarisirwa paya kuchema paanorohwa musana nemanesi. Handiti? Odinge! Handimuona? Rules of engagement. Protocols of life. Mwana akarohwa musana akati, nesi mandikwadza vanhu vanopfunduka. Yo, Jesu, Jehovah. Mwana akarohwa musana achibuda mudumba mai. Nesi, zviri kurwadza. Nekuti hatisi kutarisira kuti mwana akufanira kutaura ka. Afana unge. Nesi. Njowe mazvara chikwambo. Zvino Felicitas ari kujamba. Uri kujamba. Hausati wasvika level iroro. Chawaibhurutsa makeke. Makeke kunge achataura. Kotamboziya kuti zvikwereti. Wakupengera pamalife. Kasi karaini kakudi kunasikana. Kuti musitika hazvikushama kutoiti. Popano pane vari kutomema maswedish zvaanoita manje anokupa tambo anokutarisa kuti uri sei vasati vakuapproacha. Saka get me ndakambororwa kana muswedish vaisititarisa tichiri saka get me right kana muchitonzwa kuti handichatoshami handichatofana ku usajambe protocol rules of engagement. Vanhu vanozviziva kuti maskiti haana mari. Vanhu vanozviziva. Whether skiti raitwa nangana kana nangana ari kubvira pasocial media. Vanhu vanozviziva kuti situation yekumusha hakuna mari. Chero ukaedza kuromba ndimakauraya mutyairi wendege. Iri kuramba kubuda nekuti hama dzacho dzakatsipika. Kati munzwe kupaparika kwakuita ari kubhebha wainokweretere naimi kuda kungonzi wazviita izvi hausi kurara mumba dhirezi ratiti riri kunzi ratouya richitorwa harina kubhadharwa munhu wacho aratorwa nedhirezi rakarira rakaufifire zvajamburwa nebhutu dzekubutarinda kunombomira musheka uko haasi kutomborara kumaubhara emu hadzisi kana kumbobata kana kuti chwa hope odi ingori odi mari yangu odi mari yangu odi mari yangu ingori odi mari yangu. Zvikwereti. Ende Felicitas ane problem. Hagone kukumbira ruregerero kune vanhu. Muchayeuka ndichiri kumapurazi uko. N'anga dzese dzandaifamba vanhu vaingotoenda unokumbira ruregerero ma250 wakabira vanhu kuti zvinhu zvako zvikufambire. Kuti ndine mazuva zvinhu pazvakambosunga ndaitsvaga basa ndichishaya kumapurazi uko. Ndichitsvaga basa ndichishaya. Ndakapinda mun'anga ndine n'anga dzangu dzandinopinda kaini munondiziya inini. Dzinedze kumusha dzese handina kwanisina kubata ese maprovince macentral machwest kwese ndine n'anga. Haingotaura the same. Itai life queen. Mukumbire ruregerero. Makabira vanhu ma250. Ndikapfeka bash reability. Ndikapfeka bash rekuzvirerekedza kuzvidereredza kuzvityora kubweka kubwandira nguo kuti hlo. Ndikauya I still remember kana paino wangu waripana. Ndikapfukama
akati ndinokumbira uregerero. Ndakubira imi. Mwana wakazvitambira, mwana wana kuzvitambira, asi chikuru ndechekuti ndakakumbira ruregerero nemoyo unorevesa. Chiro Bhaibheri rinotaura. Regereranai. Zvakwauriwo kundiregera kana usandiregera. But inini ndapupura chivi changu kuti ndakutsotsai. Andimboona zvinhu zvangu zvakamba zvatanga kuvhurika. Ndoba ndakamba ndaona basa kwandaigeza chembere kuya chichi. Ndakamba ndatowana basa ndatotanga kutogeza chembere chichi. Chikudza ndageza chembere chichi. Zvadaroni. Philistines akaba huku sekuorphanage. Ane pride. Hagoni kupfeka bhachi rehumility. Humbleness, humility. Hagoni kuva humble. Anda kuzvita ndiye. Anda kuzvita ndiye. Akusi kuti kugona kushaya chikoro. Hatina chikoro ipo pai. Hatina. Tongoziya kuchinja varume. Hanzi, we love you queen, thank you. Uyu ndakamubira 250. Uyu akatobhadhara vanhu 5 uyu. Rejoice akabhadhara vanhu 5. I still remember zita rake. 5 ma 250 vanhu 5 aida kuendesa kunze kwenyika. Umuzwa akandiregera, we love you queen. Akabhadhara vanhu 5 uyu. 5. Avanhu aiuya akati ma 250. Vamwe 10 vamwe vachibhadhara ma 20 vamwe chichichichi. Ngongoro mweya wachidhumu navasendeka unombobata. Mweya wachidhumu unombobata zvairuru. Unombondiregera pasi yongofa. Asi Jehovha vane ngoni. Iyo vaniregera veni. Saka pekutanga akabonza huku dzekuningiyowo. Akabanza huku dzekuorphanage. Akabonza huku dzekuorphanage. Vanhu vangu watenga huku waye vakati kwaita nyaya yehuku. Akaita life achiramba nawo yehuku iyoyo. Amutasa kumagara wangu ari sei. Tongotunzirwa mameseji nevarume vanhu kazhinji kune mata dzenyu dziri kunaka mazuva. Dziri seiko? Mata dzacho dziri kunaka. Vanhu varongoti queen mata dziri kukura. Ende handisangatombokwirwa kakubvira pandakapinda muno muStockholm muno muUppsala muno. Handisandakwirwa kazvinhu. Asi ndichitori virgin ka. Kumata kwese nekubei choko handisandakwirwa. Handisandadhinwa kaine pa. Dziri sei? Ari sei magara zvine? Unoita kamuchinitasa. Ari sei? Ari kutamba. Ndakanzi nen'anga yangu ndimbosvipa. Ndiri kubikwa nen'anga dzangu dzakati 4 to 5 months. Ndisandapitanga kupinda parodi. Saka ndibikwe nen'anga dzangu. Vakati vanondibika. Mene zvavari kundibika kuita pandopinda murodi. Matenga anovhurika. Munoziva vanhu spiritual people vanenge vachiziva zvavari kuita. Saka akabonza huku dzekuorphanage. Iye kuda kuzviita tinoziva. Ndipei maprogram. Ini ndozikanwa. Huku dziya dzaka. Ndo pakauya vana rei anzani uyu wekuTanzania. Vana rei chakadaro akavabikira huku dzekuorphanage. Mazuva aitwa mavideo ana Roki kaya nana rei chakadaro nana Bebeva akatombogara ikoko. Kabeva akatombogara kwamaititi nge 2 weeks vachidya huku dzekuorphanage. Panozara kapamba pake pai. Panozara ende akafumuka pamba paya panozara. Munozi takangokura kwaashumba kumba kwamai vangu kwandakakurira. Mai vangu kumba kwavo kwaizara nehama. Mai vangu vane moyo wakanaka wekuchengeta hama dzavo. But vanga vaine chikoro 1. Taisabvumidzwa shamwari pamba pedu. Shamwari dzedu taidzionera kunze kwegedhi. Mai vangu zvikanzi musandifumudzire pamba. Pandina pamusha panenge toilet. Shamwari dzenyu dzikanoka gedhi, you go outside of the gate and munotambira kunze. Takangomva tatongokunda. Saka muchiona ndichiremerwa nekungounza vanhu mumba mangu. Takakura tine chikoro chakadaro. Asi Philistines ngoti gogo pinda imba. Nevese vemasikiti vaya
Mosquito aziye kuti anenge achizvikuzhurira mhepo. Ufunga kuti vese vanouya vachita collaboration ufunga kuti they love you. Let us educate you mfana. You mbodoza. You think everyone who comes in your house loves you. You think they're just coming for skits. Some of them have hidden agendas. You will be murdered by those people. Iva munhu anogadamba makeso. Kuti kana tichita maskits handei tunoita maskits panza packet. Ananga tichage imba renta yekuita maskits. Kuti mumba maunoisa hope. Mumba maunorara. Muri kupinda kiti tsuro makubwe makakanjwe matachka zvireshe. Ibasa. Tusaka usingazoziva kuti mhepo dzacho dziri kubva kupi. Nokuti vamwe vachidonedza. Mufunga kuti muda masikiti? Ngatikudzidzise upenyu mfana. Vamwe vachidonedza. I'm a spiritual timekeeper. Ndoveya munhu so ndokuudza kuti munhu uyu akaipa. Like play. You might think kuti ingochani. Inside of this vessel I carry Elohim. Uvengesa so kuti uyu. This person andakumuchenura. But munhu unokuva. Mbile waza mumba munozara zvivanhu. And to those people who are watching, get this. Hans Tyler is watching. How are you, my Tambos? It's been long, sweetheart. How are you doing? Usafumudze pamba pako nenyeyo pabasa. Zvibasa zvinoitwa kumasikita anonakidza zviro ukaita kunze kwegedhuku. Kuti munhu unoya muchititeshe. Hauzoziye mhepo kuti dziri kubva kupi. Aba huku dziya dzekuorphanage. Arakasha. Nyaya yakanetsa yehuku iyoyo. Yakanetsa nyaya yehuku. Recent story. Magumbezi. Tozonzwa nyaya yemagumbezi kunzi musikana akapostwa namaititi kunzi akaba mari dzevanhu. Hanzi haana kuba mari dzevanhu. Hanzi musikana uya is innocent. Mari dzemagumbezi dzaisvikira kuna maititi. And it's very true. Because, why do I say this? Munomboona kana magroup emukando zvinenge zvichimanagwa naFelistas. Because she is the celebrity. Skana kachizwe vanhu, we trust her. Maititi ndiani kachirana. Musikana uya akazoba mari kupi. Maititi aifunga kuti mari dzemagumbezi idzodzo dzichakwanisa kubhadhara kubhurutswa kwaitwa makeke. Chero uyu Cynthia uyu weJim Jamu. Masutu akapfekwa nevarume aya. Haana kutengwa akahaiswa. Asi aifana kubvisa imwe mari. Felisanza hakuna kana mari yabviswa kwa Cynthia. Zvino Cynthia handina kuda kuitora nyaya yake. Nekuti pandakamubatsira, because ndobatsira vanhu vane zvikwereti ndinopusha vanhu kuti vabvise mari. Ndakamubatsira Cynthia weJim Jamu. Akafumuka we Cynthia wakafumuka. Ameno zvari akareruka ameno zvari. Ndamubatsira. Ndikati Cynthia ina handisikuda kubhadhara. Ndikuda madress. Mutwini wangu tafadzwa. Ndokuenda kuma Cynthia ane mashop manganiko matatu here or whatever. Akagariswa. Ndakatuma mutwini wangu chienda unopiwa kama madress yangu na Cynthia. Tafadzwa akaenda. Maidli wai. Akaenda ku shopping akanza Cynthia hapo. Akaenda kuimwe shop akanza Cynthia hapo. Akaenda tafadzwa akagara. Kanzi tatenda ndaneta ndakuenda. Ndiri mukadzi wemunhu ndakuda unobikira murume wangu. Ndikati achidriver uende kumba kwako. Cynthia aiziya kuti mutwini wangu akabva angondibuda so. Ndakati Olinda anga ine mari yako ndakapusha Olinda akabvisa mari yako yese. Ini ndikati ndikuda madress. Ukatadza kana kundipa kana madress unozvandofarira madress. Nenyaya yekuti mazuva ndaipfeka madress nansanda nebeche mazuva pandakaita live kwa Olinda paakazobvisa Olinda akabhadhara mari yese chikwereti because of me. But akabva andibuda so Cynthia. Akabva andibuda anekakushamisira so. Aneka, I have made it. You have not made it, you Cynthia. It's a matter of time. Cynthia Chimcham, she has not made it at all. You have not arrived. You have not arrived, Cynthia. Senge, I can't Buddha. Let me put it this way. I can't Buddha so. The Buddha 2 minutes, 2 seconds. I can't Buddha so.
Because madress aifana unge akagadzirwa aripo. Mtwini wa queen ari kuya ndo pasurio ndakapusha oli ndakabvisa $3,000. Ina anamboti kuda mari. Ndakangoti nchingonditsvagira zvimadress. Ndiri munhu ane moyo wakanaka ini. Ndiri munhu ane moyo wakanaka kubvunza kana vanhu vando advertise pano. Handiti ndoda mari ini. Because ndoziva kuti ndiri muSweden. Imimi muri kumusha uko. MuSweden mandiri munomu ndikaramba ndichipusha ndichinamata kuti ndirishe destiny yangu ndoita mari yakatodarika yevanhu vari kumusha. So I'm not greedy. Chino makabvunza vana taura apa ndinovachaja mari dzakawanda. That's the only company inogona kundibhadhara because vabvunze vana taura apa I charge thousands of US dollars for me to advertise. Because when I play a song yemunhu ichi mahara just pushing. But Cynthia we akagarisa mtwini wangu. I'm not greedy when it comes to vanhu vari kumusha. Kanzwa munhu vari kumusha anzi kana kuti sometimes ndoita ndika advertise zvinhu zvavanhu ndotendai munopa kana iri $100 kana $200 endai munopa ashumba so that ashumba vanotenga magroceries anatanya. I never say send the money here because it doesn't work. Kutumidzirwa mari nevanhu vari kumusha iwe uri muSweden uroi because iwe uri munyika inenge iri nani unofanira kuita kuti zvinhu zviite. Handiti ndo common sense kudzidza chikoro ndofunga nelens remweya mutsvene nelens rekufunda handimuziya. Saka ukazanganisa spirituality plus IQ it becomes a bomb. Saka I don't do that. But Cynthia akatadza kubudisa madress akazonditi ndanzwa twin sister yako zvinhu zvekunge ndakunyengerera madress zvekunge ndakunyengerera ndakabva ndazviramwa ndakati no keep your dresses. Ewo Jim Jamu. She thinks she has arrived. You think kana uchipfugamirwa netuma socialite tunana Lorraine guyo tusina zvatina me omwe matate guru I will bow to you. No Cynthia Jim Jamu. No, not in this office. Never. I don't bow to man. I honor men but I worship God. I honor men and I worship God. Skaka singapti. Madress. Ndazozvitaura nyaya yemadress yo. Ndikokuudza yakazonga kupfichwa. Madress. Nanzwa kuti mutwini wangu amboya. Chichicha. And ane kakuchena maso. Iye Cynthia we Jim Jamu. Nziko Janjem. Amene Jim jaja yo. Ane kakuchena maso. Inini. Sukari ndaenda kumpedza namoni kana nonga madress akanaka. Zvimadress zvaunotengesa mushoma haunozvikumba kuteki kumpedza muchokozo. Zvimadress zvaunoshamisira. Hausi kunozvikumba kuteki kumpedza muchokozo. Me and I bow. No. I have vowed in the place of prayer. I will only bow to the Creator, the Holy Spirit. And to Jesus Christ, my Lord, not to man. I honor men. For example, I honor Amtaris. I honor Olinda and the fence. I honor my friends. First time ever on social media. But I don't worship man. I worship Elohim. I don't worship man. Even my mother. No. I honor Virginia. I honor Ashumba. But I don't worship her. Yeah, it's not biblical. Jim Jam. Jege. Magazotine madress. Indakakuburisira mari yakaurenda. Ndinonzwa kuti kwangu watumwa. Haiwa asina kutumwa. Asi principle of life wakaitirwa chinhu chakanaka nemunhu. Chero usina kumutuma. Have a sense of appreciation. These are called rules of engagement. On this earth, have a sense of appreciation. If you don't appreciate, you have broken a rule of engagement. He will definitely catch up with you. Ekama ukamo. Anda namurume. Acharamba ari tsikombi. Anda namurume bobai.
nemari dzesedzedzia nemari dzemara kwacha nemari dzemazitya hana murumeka ya aramba ari tsikombi nekuti she dized homwe matetekuru she dized mwa karamba ari tsikombi from January to December tsikombi karamba aripo ipapo she dized me after I had toiled kubudisa 3,000 US kubva kuno Walinda achitumisira and mutwini wangu akaswera akagarira madrezi iwawa. You see chatinoitwa. And I refuse to degrade my brand. I know my worth though. I know my worth. Yeah. Anzana ye murume ndewake. Murume akangomirira mari dzemadiresi ndewake murume. Murume ari kungoda kungodya mari. Ndindo wana taitana. Murume chaicha ere. Ando varume wana taitana. Havazi wana taitana kabanga. Anaye murume upi? Takutane remote. Ya no controller go this, good do, kuchu, kacha, kianda, koko. Takutane remote. Murume ane murume shu. Ato ya misi zara kusho. Ane remote. Dindadaro. Iya. Dindadaro. Ane remote. Iya. Tata papi. Tozo muzibata. Dizi. Ozi. Iya. Nada papi. Nobozi. Zangwe. Nobozi nyaka. Kujimjam. Kunechikwereti. Kustudio kwakareswa. Kuti Felicitas azoita zvekuimba pamuchato ndipo akangoona aingodhanza achi. Unomvuwa shauta. Vanhu vakazvishora kazviya. Akati munhu wachata. Unombongogapo pasika. Uchimboenjoya. Muchato zvino papas. Kana ikeli kumari wana kubhadharwa. Aiwa kelano. Kelano. Ukuimba impino. Aiwa kuna chakabhadhara. Ikati munzo kuti ari kupenga sema. Ndokuti ndichasaka video pa YouTube. Takati kusvava kutopenga meya. Zviri kutodai. Akuda muchata futi kuAmerica. Zvinokunokweretwa zvinhu ku America. Waudzose zvawo kuitsidika kwauri aisi mhosva yako. Tiyenda kuti bang. Mire munzo. Akutotaika. All the players say don't crush. Steven. Akutotaika. You sure you wanna know? 40. Benjie. Zangani system muri kupinda murenda. Ndikatitsatisa uri. Murenda chiri kuzika ndikukutaura irambe makadzvanya pamunhu ye. Mudei mazviwanira munhu wenyu chaichai. Ndikati ndakatimboona. Ndakafamba karwendo munsomwe baba. Zvinhu zvavo zvanga zviri very fast. No, it's not like takamani. KuAmerica ukwana kukuendeswa naTinashi. Ndikaenda ndakuyeuchidzai kuti Felicitas ihure. Ihure mufunge ihure. Felicitas ihure. Hana kukuendeswa kuAmerica naTinashi. Felicitas akaenda kuAmerica akakuendeswa naShepherd. Machizi ya chiremwa chegumbo ichi. Chegumbo repazasisa ichi. Felicitas akasangana kuJairos Jiru kwanenge angaenda kunobvisa mari ere because Shepherd ane mari ka. Kutodarika uyu nesedu uyu secretary nesedu Tinashe anonyora makadhi evarwere anonyora makadhi. Atidzikise lining ka. Pane varume vanenge vachindida vanenge vachiona saka ndizodoti nyama dzavo dzibude pakazara vanhu. Ndakutogadzirira sogore parinopera ngeta toone chiedza ndiri kubikwa zveshura. Funga muri kungondoona kuti muri kungondoona kuAmerica ndiri kuita nchiku yeuchidzai pamwe makaputirwa
ine kuti Felicitas anobata bata nta zvimushonga izvi pano kutoti urire untoramba uri pa mushonga saka yanto mushonga yake ndoito yangu saka inenge iri mushonga to mushonga let the winner win inenge iri mushonga to mushonga yaka ya outer to outer boloza bolaundala ya saka mungadai makaputirwa regai ndikuputunurei kuAmerica muchaziya Felicitas akadanana naShepard amva apenyerwa Felicitas anga atochinja kuchinja chaiko kuita munhu hakusaita manoise nekuti Shepard haadi zvenoise asiyana na tina chana chikoroka Shepard kuri kunzi zvangu dai ndakazvarwa ndiri mukadzi chai because ndakazombomuendera kaShepard ndada kuda kutowapurira Felicitas but anenge akaratidza kuti anenge asingadi zvevakadzi vefeki vakazoita vakadzi vanga vari varume sikuona kwangu ndakasenda maWhatsApp ndasenda ndikadogwauta paFacebook kuti ndokutsvaga Shepard dondipai nhamba dzaShepard ndikaziwana ndikanyora hana kana kuresponda atoenda through Loveness best friend yaShepard nekuti Loveness akambosvirana naShepard but Shepard akaponawo Shepard anga kuzadzwa chirwere Shepard atore HIV negative Shepard anga kuzadzwa chirwere pamwe Patricia Jeki pamwe ndiye akapinda but zvekutoti ndakatombotryawo lucky rangu ngati pamangado mufojerwa woukadzi uyu ichi takafojera kaisusu munozviziva imi ndiri mwana mukomana wandakatoshira mukadzi kutozvara muBrahma munozviziva kuti handiri murume gono haive gono tate haya haive gono ranga rine machinde haive gono haive gono tate haive gono ranga rine machinde rakazara mwana mukomana raive gono ranga rine machinde rakazara mwana raive gono yene ranga rine machinde raive gono oyo raive gono tatinda orakashira hadzi ndokuzvara Burama raive gono tatenda orakashira bewa ndokuzvara Burama raive gono yo raive gono tate saka mufojerwa ndanhu vanga vachizofunga kuti kuzvatori mukadzi mufojerwa varungu here pane chavasingagoni varungu vakatadza kumudza ng'ombe chete asi zvimwe zvese izvi kuti varungu here hakusota mufojerwa pese mufojerwa ya zvadaro paya Shepard ndokugadzira visa Felicitas ndokumva aenda kuAmerica kuti anosangana naShepard nokuti Shepard anga auya kubirthday kwaFelicitas amba atorwa amba aendeswa kuSanton ane mhepo inotyisa Felicitas hatizivi kuti imhepo yekumusha kwavo kana kuti imhepo dzekuromba kwaakaita because Felicitas kutanga kuromba kwaakaita asati auya pasocial media akaenda kuMozambique amva anopiwa dumwa raakapiwa kudumwa kuMozambique n'anga yakamupa dumwa kuMozambique yamva yafa saka zvinhu ndo zvinomutambudza izvozvo because ukapiwa dumwa ukanzi wapiwa kana gombo kana dumwa wakanzwa kunzi munhu zvakafanana nekuti imwe mishonga yatakapiwa
unongoziva ndakamboitaura nyaya iyo pavanga vakufa vakazofa vai takatotumira zvinhu nedhl because sekuru vanga vakuti ndakufa sekuru ndunge takatodzosera zvinhu ndombounzwa nemwana wavo panapa ndombounza mwana wasekuru ndunge ndombotaura naye wani pano sekuru vapo mazuva anga wakufa sekuru ndunge zvikanzi vanhu vane zvinhu zvangu vanhu vane zvinhu zvangu ndazviwe sitakangotumira zvinhu nedhl tikati yo hatidi zvinhu zvinozotaura kaferisa sakafirwa nenyange yekumozambique ndosaka ari kupenga izvino hambenonganga yainayo kuchisipituko yakamuurayisa uyu mutyairi but zviri kubackfire manje because hama dzemutyairi wendege dzine chahwiriri dzine n'anga yekuhurungwe munaziya makorekore munaziya makorekore vane kuhurungwe kwachikwakako wachikwaka enzwa hisiri yacho mandaitaura nemwana wanzvadzi watete wacho chindokwatiri kuenda ikoko kuhurungwe yo ari kufambawo negombwera ikoko saka taitinonzwa kupenga patiri panyaya yekuti ane pride firisese agone kukukuku zvakanaka kuva pano eka muri kuiona here homwe matateguru maiti inodona ino ngacha ngiyangongongongongo homwe matateguru icho ngacha ngiyangongongongongo muri kuchiona icho begem biagada begem icho chiri kuti chiri kupisa unge mbaura icho kacha icho pokokopo saka toda kuti tinonzwa inlining handitomboisiyi kuti iende kubhuruga hazviiti totoramba nchituchero zvakanzi ndikudzikisa ndandoita rema nchidzikisa because tikuziva kuti kune wakatarisa kati mumuzwe nyaya yangu iri pakuti chandapresera life vanhu vanozobvunza kuti life yapreserwei number 1 social media ichauraya vanhu munhu ari kuda kupurva kune vanhu kuti have made it in life kune vanhu vari kubackground vari kuchema zvikwereti feistas ari kuda kubhadhara zvikwereti donzi maititi ukada kundibvunza zvikwereti topedzana pane mwe mukadzi futi akauya muinbox queen takabhadhara collaboration namaititi $100 takavapa $100 maititi vakati dzimira phone vakati block murume wangu aida kuita collaboration yemusic namaititi maititi vakati tipei $100 she's there mukadzi akati kana muchida kuti ndikurekodhei ndipei $300 akati adzowe zvakavaremera zvakavaremera but she's there in my phone. She's in the comment section. You can say queen ndini ndakauya muinbox hazvina kunaka kana uchishanda pane vanhu you will not live long hazvirevi kuti ndiri perfect ndosaka ndakauya ndakapfeka batch rekuzvityora ndakati no my friends I had missed it ndakakubirai mari dzenyu dzema250 it was not good. May you find it in your heart to forgive your queen. Please forgive me. I will not do it again. That was over the board. But it was necessary so that you live long. Longevity is superior than success. Because you can be successful now and you die tomorrow. But if you have lived long, success will be embedded in longevity. He was very successful, but I had a shortcut. Did he live long? No. He went too quick. Aripi. Akachekesa. Bagam mota kocho. Ainda. He was successful, but he didn't live long. So me, I rather take longevity than being successful minutes. And I have pride. I think a bachelor. Bachelor kuti sorry. Ezo zvinherera kunonzi kuuchiwo kuopu chakadaro dziri kukwangwai dzakabva dzaita malnutrition, no protein,
know what? Chicken yadzanga dzatengerwa nemafenzi. Mafenzi akatenga akati imberera. Kambo chibo chicken, vachide protein. Protein yese yakasarira kumaubare. Protein yese nemafetse chicken aya. Munoziya mafetse makanda emachicken. Ndakutaura biology manje. Kana waitema maticha nematombo, you won't understand. You know how I'm talking about nutrients. You won't understand. This is biology. What? Manerera. Katsimbo pure proteins. Nema fats. My fats are makanda. Yo. Have you my brain? Every bottle change. Most of the managers know when in 2 minutes. Somebody like I do one doesn't do Kanga, which is the Ganmel is well. Do you know Kanga? Do you know the kind of minutes when you tell the poster I'm going to do in the Ganmel? What is it? I'm going to portrait you. Could you? What do you mean is going? Kana kuvunduka kwaari kuita so. Ndowatanga kuchata. Now, chimbonduudza na Felistus. Igari pasi. Ndowatanga kuchata. Ndowatanga kuchata. Now, kuchata kwako wamboita kunge wakachata nemwana wa Mugabe. Wakachatozva kune rombe iri. Mufyagwa. Mvoita ngo wakachata ni mwana wa Mandela. Ki mwana wa Obama. Iwo masimbi auri kumva waita manyawi. Zvaunosikirwa na baba harare wani. Zvicho here zvemasimba atina chezvi. Tina takatowanda mafetsi. Baba harare masimba watori nani nekuti ane mabicep kuti akangozorowa zvake nechirwere. But before chirwere anga ine mabicep nematricep aka. Amba kukua kuda. Kukua. Ende muchato wecho wezvikwereti. Muchato une zvikwereti. I know muchato, especially ku FM. Ndaimbopinda FM. Ku FM kunokweretwa. Ndisi kuziva kuti zvinokwase. Mazuva ndaipinda FM budiro 2. Mafundisi aitomanikidza vanhu kakutoti chatai. Muchato ku FM. Muntu chatiswa zve. Muntu batwa ngunzu kana. FM. FM. Kwamari muri zuva redwe. Aiwari inopenya pauzuru. Kwe pauzuru. Vanobatwa ngunzu vanhu. To chatai. Udinotunda ndaipinda here. Nana mbuya marandure, nana mai chipuriro. Ndaipinda FM. Akakuta tunda katombo kuenda stage. Andina hangu chechi asina ndakaenda kwaangirikeni. Enda kuRoma ndingoziya kana munhu ngo wakatakura ndasingaziye kuti ndiri omwe matateguru. Saka uchingopfura pana chechi asina kuenda. Apostoli tatina Nehemia kaiso. Yakazosungirira zvako. Atombotenga magemenzi kuti mai vangu hadi zvechipostoli. Asi ndakatomboatenga magemenzi. Akatomboereswa. Mafaro enyika achapera. Toridze marimba. Ndiriya mafaro enyika achapera. Toridze marimba. Ndiriya mafaro enyika achapera. Toridze marimba. Toridze marimba. Ndiriya mafaro enyika achapera. Toridze marimba. Ndiriya mafaro enyika. Hapana kwanisina kuenda ke. Ndakambura kundigemura kwacho kunonetsa. Nekuti zvakandisunga zvakawanda. Zvakandisunga zvacho zvakawanda. Ndigemura kunonetsa. Hampidukura zvite. Let's continue. Muri kufana ere? Siri kudona ere? Eka Queen wenyika. Muri kufana ere? Mangole uno magala basa. Nasi muri vana wakanaka. Twakaka. Nasi muri vana wakanaka. Makazuru kandiwa panyika. Kandiwa nyama ambotsenga.
Ameno kana serious nekatarisha ameno. Ndivana wakanaka. Then bukupai makwapa emombe. Ndivana wakanaka. Sasa vasikuita pe. Sasa mwana wakanaka. Kupai makwapa emombe. Makwapa. Hey, ameno lanstitution. Lanstitution nekatarisha ndivana. Chiova. Manani matako. Manani matako akanaka mani. Tatisha echichika makwapa emombe mwana. Ndakakutengera makwapa. Mama wako basa. Saka ndimbodzikisa kana. Namachidzikisa. Taita baba. Hey! Muri kufara here. Stress yikudola. Ega. Iya. Muri kufara. Muri kukangana namu. Iya. Yes. Mimi muntu ndikaraidza. Ungaida dance na badza life. Ndakangoti vikiti muno. Techivaraidza. Kati muswe. Kaza nedhimu. Zvakanaka zvinene. Ndokavanditaura. Saka ndakabva ndavabhiliva. Ndokavataura kuti ndibhiliva sama wamunhu wemunhu waMwari. Ndakatiwa convince. Vakabva ndakapinda muenda vakauya kumuchato wangu vakati ndakakuti ichi vachari ndinokutendai zvakanyanya. Vanondidisisoka ndinokutendai vachari kana murimo mucommensection hanzi kana makanditeerera vanenge hanzi that don't speak English. Doreen is a village program. I'm talking about somebody who prophesied my long time husband. It's not things for outsiders. It's for insiders. I'm talking about my name who was brought by God. A pastor from heaven. Hold on. That's what I would teach. Chukuna songa rufo. Anenge achingokupa mvura. Anenge achingomwa mvura zvadi. Anenge achingomwa mvura zvaitasi. Kungomwa mvura. Achingomwa mvura. Uchingomwa mvura amuna masowe. Sawine murume ari America. Endeke ushavire urombe. Kumva asiya shepherd. Kune zviriko. Yosaka muchindoona inini. Yosaka inini muchindoona ndichigara ndiri mun'anga. Ndichigara ndichinamata. Nekuti kumba kwedu uku. Ameno munhu akaprofita mai vangu kana akati vana venyu vakomana vanofa vari marombe. Muzimba medu titi vakomana kunoti Evans na nemi tatenda. Saka mai vangu vaigara vakati hai ndakaudzwa zvikanzi vana venyu vakomana. Saka ndaiva ndati I repeal. That's the only thing I have spoken against my mother. Pese paitaura mai vangu vachiti ndakaudzwa nemwe munhu zvikanzi vana venyu vakomana vanofa vari marombe. Ndakati I repeal. I repeal with the blood of Jesus. I repeal with the Holy Spirit. I repeal with the hand of the Almighty from the throne room perspective. Mukabvunza mai vangu kubvira ndiri pandakatanga kunamata, pandakatanga kuziya Mwari. I think it was after Form 1 ndiri kuNyahuni, because kuNyahuni kwainamatwa. Nyahuni Adventist. Form 1 taitwa induction yeyo, taimutswa tichinamatiswa makuseni tisati taenda kuchikoro. Taitanga tamhanya tozodzoka toita prayer or something. So I started being spiritual, you know. So takaudzwa kuNyahuni kunzi usabvumidzwe kutaurwa zvakaipa neupenyu hwako. Ndabvunza mufundisi ndakati mai vangu vanogara vachiti vana vakomana pane munhu akavaudza kuti vanofa vari marume. Zvikanzi speak against it. Na kwako vanzi pastor the Adventist Nkala here kana pane pastor vaInkala. So pese mama vaitaura ipapo vakati vana vakomana zvakabata mukoma wangu chete Evans ndiye ameno upenyu hwake uri ngere wangu uri straightforward. Mama pavaitaura ndakanzi mai vangu I'm talking about my life now. Mai vangu ndakanzi nemwe munhu vanhu venyu vakomana vakomana. I repeal by the blood of Jesus. I revoke that spell. Look at me now. I'm the queen of the people entertaining. God is doing me well. That's batarombe unobata ini. Ungocha no, it's part of my destiny. I wouldn't have been me if I hadn't gone this route. I'm not a rombe. One day, my big sister Ivona Ngaripo, kanzi mama mvu watawa statement hero, kanzi ndine munhu akandiudza. Kanzi vano venyu vakomana, anfanira. And I told the same system by the blood of Jesus.
by the hand of Yahweh and by the word. Because the word of God says, Luke 10:19. Behold, the delicious Esther KARIGAMBE-SANDBERG. I give you power to tread on scorpions, on serpents, and all of the power of the enemy, and nothing shall hinder you. Verse I grew with that verse. That's why you see my verse in now. I don't need to read verses. I grew with the verses. So I enforced the word of God. I superimposed the word of God. And look at me now. My say you walk because I know weapons to put. Akapotswa nerakire mari. Shepherd. Shepherd angani mari. Anayo ane mari. Feristas upenyu wangu. Kuti mchatu we fake huyu. Mamuchaona emidai Feristas asina kuita churi. Feristas akahurira shepherd neunzi shepherd hanza agone ukukwi. Hanza akwire ka shepherd. Hanzi pakaita tsaona yegumbo. Mboro yakamva yadiko. Mboro yakakolapsa. Arike nduika padhuze. Kandidai sofa. Tanduye padhuze. Tanduye padhuze. Hanzi mboro yakakolapsa. Ashonzi mboro yakastroke. Futi. Imi. Mani. Ngujiwe. Kungokura kwemumu kwe. Hanzi mboro yakashisha. Ngujiwe. Imi. Ngujiwe. Hanzi baka kuwala gumbo. Akaita tsaona. Hanzi mboro yakakura pisa. No, Dodire. Rosare. Mafuro cheta. Asana sa. Dodire. Don't fachuze. Dodire. Mkuche. Mkuche. Nawe andakupa gandere mume. Inogabas. Mamwachuka makanda iwo waita utsuku. Go sit down. Ndokuvharira ukizvo zviswa ndamangwani. Iko. Muji. Akastroka akato. Kukari kukwira kanika. Saka shepherd aisakwira Felistas. Saka funga Felistas anganzwa nenhumba. America. Felistas ana kutambirwa zvakanaka nemasisters aShepherd. Felistas ambatanga kutaura naTinash paFacebook. Iye vanhu paFacebook agents of Satan. Agents of Satan. Saka uchiona ini handi pano ndiri pabasa. Mukanzwa munhu akuti anotaura neni private. That person is lying. I don't speak with people. Pano ndiri pabasa. I'm here to entertain you. I'm here to entertain. Tinashe akauya saagent waSatan. Tinashe maposa ndi Satan. Tinashe maposa ndi Satan. Tinashe maposa ndi Satan. Tinashe maposa ndi Satani. Tinashe maposa ndi Satan. Satan ndi Satan. Tinashe maposa ndi Satan. Tinashe maposa ndi Satani. Tinashe maposa ndi Satan. Tinashe maposa ndi Satani. Satan. Imi. Munanga potsaro ni muna ne upfumi. Shepherd mukaenda kana kuprofile ukake kana chi ane maLamborghini, ane marori kwa America uko citizen. Paakaita tsaona iko kubasa kwa aishanda uko akacompensate wa millions. Nekuti akaitira tsaona pabasa. Kuno kunze kwenyika kuno ukakwarira pabasa.
unoita millionaire. Akapiwa mari. Imi muno kuti izvi zvatinacho zvokuti anouya kubva kuAmerica achigara kumaubra achipedzera chivana titi chingwa. Pakauya Shepherd first time achidana Felicitas. Shepherd akabhukira Felicitas 5-star musanton mukuti chikweni. Birthday ra Felicitas. Then she best friend ya Felicitas. Taitaura. Ndi Felicitas ndiye akandituma kuti ndituke tendai. First wife ya Shepherd. Makanganwe ringu. Pandakaita live ndichituka tendai. Toziya data kai. Ndine ndembo kai. Mazoenda tona Felicitas. Makangana. Ndatuma na Felicitas kuzita live utuke maiguru ari kundinetsa tendai. Makanganwe ringu. Then she missed it at all. Yeah. Then Varoa ne Rombe. Rombe tinashan guda ma likes. Hana mali. Hana order. It's just a vagabond. Saka anytime Felicitas anogona ngokolapsa kana kutofacha. Because zvikwereti zvemuchato iwo zviri kumukana. Anytime ngoma inogona kurira. Hakuna kumira musha. And ane pressure kuuraya kwavakaita munhu wendege uyu. Kuba kwakaita mari dzemagumbezi. Kunherera idzi dziri kuchemawo pamakuva amai vavo. Hana kana kuuya achiti sorry. Ina ndina pressure yema 215. Hapana munhu wema 250 anondisimudzira mhepo. Because I engaged the rules of engagement. I went on my knees. You still remember that day? I went on my knees and I begged for forgiveness. I follow protocol. I'm a spiritual timekeeper. I know rules of engagement. So I abided to the rules of it. Nothing can hinder me now. Yeah. Apana munhu wema 250 anosimudzira mhepo. Vanhu vanoti akaruza imba ndezvema 250 no. Hazvizvo ma 250 zvi. Vanhu vakadivorsa panotoruzwa zvakawanda munozviziva imi. Vanhu vakadivorsa vamwe vanhu vanotofa, vanotourayana after divorce. Ndakaruza imba, but I'm still alive. Is God still on the throne? Yes. So can I get another house? Not a house, a palace. We're talking about palace now. God is going to usher in a palace. A palace, sweetheart. Palace. Not a house. Palace. So, chikubvira. Kuningi anzinirira dzipi. Asamwizi nyaya yehukwere. Kunonzi kuchikwemi ndipei inherera dzekupi dzakadyirwa uku kuenda kanganwa zita racho nzvimbo. Ndipei mafenzi munoziya nyaya yehuku. Kunonzi kuchikuhopli. Kunonzi kuchi handichaziye nzvimbo yacho exactly, but nyaya yehuku yakatonetsa. Vakatsakatisirwa uku. Hana kubuda achiti sorry. And haite sorry because she's perfect. Hana kubuda achiti sorry. No. Haite sorry. Ndichamedza iyoyo. Unomedzwa ka? Kusazvirereka. If you want to be a leader, learn to be humble. Be wrong sometimes. Masomel and be wrong. I've been a leader since I was young. At Glenview High 2, I was the first vice head boy to be elected at Form 2. Like I took a vice head boy at Form 2. And I paid the Form 4 and vice head boy. And the one who was a higher protocol was Martin Shirara. I reported to the head boy, Martin Shirara. But before Martin Shirara, pandakaitwa head boy in Form 2, pandakaitwa vice head boy in Form 2, the head boy then who I reported to was Tawanda Chiwota. Check records. I was born a leader. I was born a leader. So as a leader, sometimes you have to be wrong. So that you live long. Yeah. History and you can know. I came through a process. At Mazoe Boys High, I was a prefect. A prefect in charge of spiritual activity. The church. They noticed the gift in me of singing and praising the Lord. Then the headmaster, he's still the headmaster, Mr. Katanda. Then he said, this one will be the prefect in charge of spiritual activities. The headmaster, Mr. Katanda, is still there. Check records. I'm not lying to you. I was at Mazoe Boys.
Leadership follows me. When I went to Harare Institute of Technology, I was elected as a first year to represent the whole students and say what? Leadership follows me. So I have learned one or two. I want a number of the autumn, but my class monitor. So on a face says, I number of the class monitor. Kana kutombeta kana munari in charge nikunonga mapepa takukudzidzisa. Sometimes be wrong mazwe vanhu unorarama kuti kukumbira ruregerero kana watadza unorarama. Stress yauri kubuda uchikwama tata stress. No one is perfect. There are no angels here. No one is perfect. Mumuudze kuti achafa nenyaya yake yekuda kuzvita unge kademi god. There is only God, one God, very serious. Yeshua Mashiach. You are a human being. Calm down your eyeballs and follow protocol. Follow rules of engagement. Yesu no muri papi. Muchato wekuburura maburuka make uchambonzwa kune vachaposta. Iwe ndio uchiri kungokuma muchato iwo. Iwe ndio uchiri kungokuma muchato. Uchambonzwa pane vari kutaura nezve muchato wako. Vari kumvuwa imba. Rosara. Hazina toa ndiri mumudu kai kutoita live. Atoya ntori mumudu zve kutodaro. Isina kana butsu zvamu. Ndisina kana gogo. Vanhu vachitanga live ndisina kana gogo. Ndiri mumudu live. But imi ndokudai. Chiregai kandi ndichizorora zvo. Chiregai kandi ndichimbozorodza kwangu. Vamboira. Hey! Homwe matate guru. Hero! Iya! Chiregai ndichimbozorodza kawe kwangu. Chambotandara naye. Kondambo kumorese makadikwe naye sikana. Wakadi kumamana. Ega. Tiri muno zvedu Mwari vari kutiitira zvakanaka. Midzimu yedu iri kutivhurira. Ikanitombodisa chemudzimu. Kanitombodisa ndochandava kubudisa. Ndobudisa ndiani anoimba chemudzimu chakanaka ndidze. Anonzani? Ndimuridzo. Ndiani ndokubudisa naye zvangu. Nekwe. Inekwe yakabata musha wangu. Mafaraga. Mastress ambodona. Hanzi no ndikubleacha kana yasikana zvigunweka kwamusi kuziva kuti kwini wenyu vari kubleacha iri nayasikana zvigunweka naye ndogodi kondokuvanzira here hazvisi kuibva kana iwo mabvi acho mabvi hakuibva kwawo kunonetsa because ndogara ndiri pamabvi ndichiteura ndichipfupira ndichitaura naMwari saka mabvi haatotsvuka hazviti. I cannot compromise my spirituality nekuda kutsvuka hazviti. Maoko munozviziva ndinokirina mumba ndogara ndichibata mvura ndiri munhu ane dona ndakangoona pane tsvina ndakutotora kakorobho ndako saka saka mabvi nemaoko regai zvigare zvakada kuvhera nayasikana kozvogonzwiko ndokuzvogonzwiko nayasikana ndodiko nayasikana regai zvakadaro naye regai dzive shiri segai ndirize neko yaendi ndiende naye tambotandara ndati ndiuye ndikuudzei kuti Felistus akupenga. Zvikwereti nekusazvibereka. Munhu ukatadza ita sori. Wakabira vanhu vana vekuchinyaradzo wakabira huku. Wakaba mari dzemagumbezi. Wakanyepera musikana wakaburitsa uye kuti akaba mari. Iwo uchiziva ndiwo wakatora mari. Wakambotsakatisa mari dzekuraundi. Usadaro Felistus. Ngatisadarei mafollowers edu vanhu. Vanhu mufunge. Mari dzandakadya dzema250 dziya vanhu vanga washanda. Amwe vanhu vakatotengesa nemota. Ndosaka ndakazvityora ndikapfugama ndakati vedu ndiregererewo. Vedu. Chiro ndiri kwini. Ndiri munhu wokani. Ndinotadzawo kani. Ndinzwireiwo tsitsi kani. Ndiitireiwo nyasha vanhu we. Ndiregerereiwo. Chiona vanhu vakaregerera nekuti ndakazvityora ndakaita zuku pamberi pevanhu. Unorarama zvino Felistus munonyepa. Uya ibaranzi kana chikoreri kandidzangu nekwe ndibudei.
And Urupi. That's what it is about grade 2. Nekwe. And Muzizum. And go Mufunga one. Impen. Impen your name, the Buddhist. And I got a funny shoe. I got a funny Allergies, akagona kushanda nevamwe kakaikandichibudza kupesa kanomodoro kunge karombe wapera munhu che kuti brain pasi umboita zvemusic kanomwa doro kunge kajapata kapenywe kana kakatoraswa kumbudziwo kapenywe endwetafara. I love you so much. It's good to be back. You can see that the queen, this is not the former one you knew. This is a new one. She's carrying fire and fresh oil. I love you so much. May the good Lord do you good. Nele queen, makurangarire. From me, your queen, Makandi Koshira. Good night.